Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvekung'anga uye basa rangu randinoita nderekurombesa, but ndinongorombesa avo vanenge vaine mari, nekuti kuromba kwakangofanana nekuti unenge uchiita investment. Saka unotofanira kutoti unge uchitobvisawo mari yakawanda yekuti kana neniwo ndisingararami nahwo urombwa ihwohwo hwekuti ndinongowana mari ndisina kushanda, ndinge ndichizokwanisa kurarama. Nekuti inini zvangu zvikwambo zvandinoshandisa hazvisi zvekugadzira mari, asi zvikwambo izvo zvandinongoshandisa pakurapa uku kwandinoita. Handisi ng'anga iya yekuti ndinongofamba ndakatakura chikwangwani chekuti huyai ndinge ndichikubatsirai pano paita ng'anga, kwete. Inini ndinobatsira vanhu vashoma chaizvo, avo vanenge vaine mari dzavo. Uye zvekare handibatsiri vanhu nje kungoti munhu auya nhasi oti ndabirwa huku yangu ndotopinda mumatare, kana kuti munhu oti murume kana kuti mukadzi wangu ari kundihurira saka ndoda kuti munge muchindibatsira. Aiwa, kwandiri avo ndiwo andinoti masili problems. Ndo zvimwe zvekuti munofanira kuti munge muchienda kana kumasowe muchinobatsirwa izvozvo. Kune avo vanenge vachida kuromba, ndinongokukurudzirai kuti tangai maunganidza mari usati wauya kuzoromba, nekuti unokwanisa kuzongotambisa mari yako mahara, nekuti matare ndinotobhadharisa whether zvinenge zvaita kana kuti hazvina kuita, asi matare angu unotobhadhara, ende mari iyoyo inenge isina refund. Ndinofarira kurombesa avo vanhu vanenge vakazvipira, vanoziva kuti mari haingouyi mahara. Zvasiyana nemunamato wekuti unongopfugama wotonamata ubva watoti Mwari ndipewo mari. Aiwa, isu tinoshanda nemari kuti pange pachikwanisa kugadzirwa imwe mari. Kana zvanetsa tinotoita zveropa kuti ringe richidaidza mari, ende mari yakawanda. Ndikakurombesa, aiwa, kana ukabhadhara tikawirirana zvekuti handizosari mwoyo wangu uchikunyunyutira, unoita imwe mari yakawanda. Nhasi ndauya pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo izvo zvakamboitika. Handizivi kuti ungati confession here kana kuti isecret, asi ndo zvimwe zvezvinhu zvandinosangana nazvo, zvandakasangana nazvo mubasa rangu iri randinoshanda. Kana muchida ndinokwanisa kuzouya ndichikuudzai zvose izvo zvandakasangana nazvo mumabasa edu awa atinoshanda. Kana zvichiita munongondiudza mukomanash, pazuva ndichazama kuti ndinge ndichikutumidzirai nyaya dzakasiyana siyana. Muzuva ranhasi ndoda kutaura pamusoro peumwe uyo wandichati Tendai. Tendai uyo akauya kwandiri achiti iye ainge achida kuromba. Paakauya kwandiri ndakabva ndachizomupa bhuku. Ndakamupa bhuku nekuti mumba mangu ndinogara ndiine makaunda bhuku akawanda. Umwe noumwe uyo anenge auya mudare mangu achida kuzoromba, ndinomupa kaunda bhuku rake nepeni yered uye zvekare nepeni yeblack. Peni yered ndo yaunoshandisa kuti unge uchinyora mazita evanhu 5 avo vaunenge uchida kuti vange vachizotanga kufa pamhiko dzako, idzodzo dzaunenge uchifanira kuti unge uchizoita nekuzotevedzera. Uye zvekare vamwe vose vehukama unofanira kuti unge uchizoshandisa peni yeblack. Ndakamupa Tendai bhuku rake ndikamupa nemapeni ake 2. Saka akabva achizotanga kunyora mazita ehama dzake. Apa ndinenge ndichirevera hama dzeropa. Saka ndakabva ndaona kuti ivo vainge vari 23 kudzinza rekwavo, vose vakapera kufa nekuda kwekuti haana kukwanisa kuzadzikisa mhiko sezvandainge ndakamuudza kuti unofanira kuti unge uchidai wodai. Iye akauya kwandiri Tendai uyu mainge muri mugore ra2011. Akandiudza kuti ainge abva kuchitungwiza, ainge aine Honda Fit yake yainge yakasakara. Akandiudza kuti
ainge achiita rent to buy, asi zvinhu zvacho zvainge zvisiri kana kumbomufambira zvachose. Ndakati ndakamutarisa ndikaona kuti mukomana ari kunhuhwa nhamo, aita sekunge ainge ava nemazuva asina kana kumbogeza. Akandiudza kuti iye ainge aneta nenhamo, akandiudza kuti motikari yaainge achishandisa yainge iri yerent to buy. Ainge akamboshanda kumakombi akatombotenga kombi, asi kombi iyoyo yakazongosvika pakufa uye asina kana chaainge akambobuda nacho. Akandiudza kuti kuwadzana uko ainge aine umwe murume wekuchechi kwavo uyo waainge achikwereta mari dzakawanda ende ainge asingachazivi zvino kuti oita sei, uye zvekare ainge aine girlfriend uruhwa apa kuchitungwiza ikoko ainge aine mudzimai zvekare. Saka musoro wake aitoti, musoro wangu sekuru wava kutema, handichazivi kuti ndoita sei. Ukuwo mudzimai arege kungonamata kunyange zvinhu zvacho zvisingachinji usiku hwoga hwoga. Sekuru ndinomutswa pakati pehusiku kana kuma2 ndichinzi mukai tinge tichinamata, nekuti ndo zvandakaudzwa kuchechi. Mukadzi wacho aitawo zvekuendawo kumasowe, asi iye achitaura anoti vainge vakazama kuti vange vachimboenda kumapendekostal, kumaprofita, vakambozama kutsvaka nen'anga, asi hapana kana chakambochinja. Ndipo paakabva achizoya kwandiri akandiudza kuti ainge akaudzwa nezvangu, akapiwa manumbers angu neumwe makanika uyu ndakashandidzana naye kwenguva refu. Ndainge ndakamupa mushonga wekuti kana akagadzira motikari yako, motikari iyoyo atori nenguva yekuti anoidaidza kugaraji kwake kuti iwe chifa iwe uya kuno, nekuti pari zvino handina mari. Motikari iyoyo inotosangana nebreakdown kunyange uri kwaunenge uri, kana ikada kugadzirwa nevamwe makanika inotoramba kumuka, asi iye kungouya kungoisa chipanera kudai inobva yatotanga kutofamba. Ndainge ndiine chimwe chipanera chake chandakamuti anga achisiya mudare mangu. Chipanera ichocho ndikabva ndachizochigadzira, ndo chaanotanga kushandisa achisunungura mabhaut pamotikari yako. Kana ozosunga zvinoreva kuti motikari yako anenge atoibata, kana achiidaidza motikari yako anenge aidaidza akabata chipanera ichocho. Saka anoti akasangana naye makanika uya, mukuzonotaurirana kwavo kwavakaita ndo paakazosarudza kuti ange achiuya kwandiri. Zvino ndakazoti ndichitaura naye ndikamubvunza kuti une shuwa here neizvi zvauri kuda kuita, nekuti ini ndinorombesa, ende kurombesa kwangu kwandinoita dzimwe nguva panokwanisa kuzotodiwa ropa rehama dzako, ropa rako iwe kana kuti mudzimai wako. Akabva anditi aiwa sekuru, inini handisisina kana basa nazvo kuti munhu wacho wandichanzi ange achizoita sacrifice yangu ndiani. Pari zvino ndiri kungodawo kuti ndinge ndichikwanisa kungoita mari, because zvikwereti zvandiinazvo sekuru ndo zvakandimomotera. Handizivi kuti ndingazvifambisa sei. Dzimwe nguva ndinozotopedzisira ndatotengesa kana motikari yemuridzi kuti ndinge ndichikwanisa kukliya zvikwereti zvevanhu. Saka takabva tachizotanga kutaura. Isuwo kwedu kumusha kwandinobva kunyanga, kana ndiine munhu wandinenge ndichida kurombesa ndikaona kuti kuno kuHarare zvinenge zvichiti netsei kuti ndinge ndichizomurombesa, ndinodzokera naye kunyanga. Ndakadzokera naye ndokubva ndachizomuudza kuti aifanira kuti ange achitenga mbudzi iyi iri tema, uye zvekare aifanira kuti ange achizouya neweti yemudzimai wake. Izvi ndo zvaakaita. Anoti akataimira mudzimai wake usiku hwose, mudzimai wake achirasa mvura muchemba, ndokubva achizomuka mudzimai wake akarara. Akabva achizotora chibhodhoro kwava kudira weti iya mubhodhoro, ndokubva achizoichengeta akauya nayo. Zvekare ndainge ndakamuudza kuti aifanira kuti ange achizouya nemapikicha aamai vake, akauya nawo. Ndakamuti panguva yacho iyoyo chioo mari iyi, sezvo iwewe uri kuti uri kuda kuromba, but mukunoromba kwako ndikuona kuti zvichati netsei. Saka chitsvaka mukadzi anopenga. Akabva achizotsvaka mukadzi anopenga muHarare umu. Ndakamuudza kuti unomupa mari iyoyo ndo ichaita kuti mukadzi iyeye ange achizoita confusion. Ndokubva ndachizomupa nechigero, akabva achizotora bvudzi remukadzi iyeye iro ratakazonoshandisa
ipapo ndainge ndichiri nemweya wekubatsira. Ndaiti kunyange munhu akauya kwandiri achitambura ndainge ndisina basa nazvo, asi pana Tendai ndo pandakadzidza chidzidzo kuti zviri nani kuti ndinge ndichingobatsira vanhu vekuti ndinokwanisa kuzoitawo benefit than kuti ndinomutsa mweya yevafi ndichiimutsira mahara, zvozonditambudza futi mune ramangwana, zvichizotambudza nevana nevazukuru vangu, apa munhu wacho wandinenge ndakabatsira asingatotendi zvachose. Saka akabva achizouya nazvo zvinhu zviya, ndokubva tachizokwira mugomo. Tiri mumugomo imomo akatombotanga kupenga because ndakamupa bvudzi riya ndikabva ndamuti aifanira kuti ange achiridya. Akaridya bvudzi riya ndokutotanga kupenga. Ndakamupa mushonga ndikamuti pari zvino ndikukusiya muno musango Tendai, uchange uchizopenga. Kupenga kwauchaita ndo zvichaita kuti unge uchizotanga kuita mari, uye zvekare mazita ehama dzako dzose awo awakanyora mubhuku unobvumirana nazvo here Tendai kuti kana kuri kunzi ukakanganisa mhiko dzako dzinza rako rose rinoparara? Akabva ati hongu sekuru, hapana pandikambokanganisa mhiko dzamandipa nekuti dziri nyore kutevedzera. Saka ndakabva ndachizomusiyamo mugomo muya, ndokubva atanga kupenga. Akapenga ndakazoti nguva yakwana ndikabva ndachizotuma vakomana vakaenda kunomutora, ndikabva ndachizotanga kumugadzira kuti pfungwa dzake dzinge dzichizodzokeredzana panzvimbo, ndokubva achizoita right. Ndakamuudza kuti ange achienda zvake, ndikazombosara ndiriko kunyanga nekuti ndainge ndiine vamwe vanhu vandaifanira kuti ndinge ndichizobatsira. Akadzoka kuHarare, hapana kana kumbopera mwedzi yakati wandei, ndikangoti kuda gore, but gore harina kupera, zvimwe kuda kuma 8 months, ndipo apo paakabva achizotenga motikari dzake mbiri. Akatenga maToyota ake maviri mapick up, ndokubva achizondiudza kuti ainge ava neconnection vainge voitawo zvematenda izvezvizvi, uye zvekare ndokubva achizotenga imba. Akatanga kuita mari kwete zvekutamba zviya. Ndakamuudza kuti panenge paine mari kana vakadzi vanowanda, nekuti kana uine mari hakuna mudzimai angambokuramba. Ndikamuudza kuti aifanira kuti ange achingoramba achifambidzana nemudzimai wake, aisafanira kuti ange achizotanga kuita zvemagirlfriends. Ndikamuudza kuti mhiko dzako idzo dzinoti kana uchida kuita zvemasmall house unongorara nevakadzi vanenge vachipenga. Masmall house ako kunyange akava mapenzi kana 50, aiwa unenge usina kukanganisa mhiko dzako, asi unenge uchitozvibatsira kuti unge uchizadzikisa mhiko dzako. Akabva ati ihoi sekuru, aiwa zvakanaka, mudzimai wangu pari zvino nekuda kwekuti tava nemari ndinotoona sekunge akandikwanira. Handisisina basa nemagirlfriend ini sekuru, asi haana kukwanisa kuti ange achizodzikama. Akabva achizotanga kuita zvemagirlfriends, akakanganwa nhamo iyo yainge yakamuunza mudare mangu, tsitsi dzandainge ndakamunzwira. Akakanganwa kuchema kwose uko kwaainge achiita, mhuri yake payainge ichirara nenzara. Akaregedza kana kundifonera, asi ndakazviudza kuti hazvina kana basa, nekuti ndaizviziva kuti inini naye tainge takanyorerana pasi. Ndaizviziva kuti contract zuva iro rarinono expire munhu achadzoka chete kwandiri. Ndakaenderera mberi neupenyu hwangu. Pano nepapo ndaipota ndichitumidzira masoja angu kuti vange vachinomuona Tendai uyu kuti ari kurarama sei. Aiwa masoja angu zvikwambo zvangu zvaienda zvonomutarira, zvodzoka zvichiti aiwa Tendai ari kudya achiguta, ari kufara, ava kutorara nevakadzi 3 vana panguva imwe chete. Ndikati kubva zvakanaka, sezvo akakanganwa nezvedu, rekaitimirire kusvika nguva yakwana. Zvino makazoti mava mugore ra2013, apo ndo pandakabva ndachizoudzwa nezvikwambo zvangu kuti ainge ava kutanga kudanana neumwe mukadzi uyo ainge achimushandira. Zvino mukadzi uyu ainge akagadzirwawo nemurume wake. Ipapo ndo paakazonokanganisa. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichimushanyira. Ndakamushanyira mukoma, it was somewhere kuda kuma 7 kunze kwainge kuchangobva kuvira. Ndokubva ndachizobhururuka ndichibuda mudare mangu, nekuti ndine simba rekuti ndinoshanduka kuita zizi. Kana ndichida kushanyira avo vanenge vakaromba mudare mangu, ndiine zvandinenge ndichida kuvaudza zvinenge zviine ukoshwa. Ndakabhururuka ndichibuda mudare mangu, ndakaita sezizi, ndikaenda ndikanomhara
pane umwe muti wemuhabhurosi pamba pake ndakamumirira. Ko zvinhu zvangu zvainge zvichitondiudza kuti ainge ari kuhotera aine girlfriend. Zvino akazoti adzoka apaka motikari yake akati achingonoburuka motikari make, ndikabva ndati tendai, kotendai zvawandikanganwa, kotendai mhiko dzako, uri kuti kudii nadzo mhiko dzako. Akangotarisa kwandainge ndiri ndakamhara mumuhabhurosi muya, akabva anditi, ini baba ndikuda kungoenjoyawo upenyu hwangu, ndinokumbirawo kuti mungondisiya ndimboenjoya upenyu hwangu, zvakawanda tichazozviona. Ndakati ndichinodzokera kudare kwangu zvechokwadi ndikaona kuti pafoni pangu painge paine meseji yaainge akanyora zvekare, akati baba, I just want to enjoy upenyu. Ndakamunyorera zvekare meseji ndikati, iwe tendai zvauri kuita, wafanana nemunhu atora pfuti akaikoka, pfuti kwava kuzvinongedzera mumuromo make. Akangoramba akanyarara, hana kana kuda kundipindura. Ndakaendererawo mberi neupenyu hwangu. Mainge muri mugore ra2014 apo paakandiudza kuti ainge aina vamwe mukoma vake avo vakapararira muaccident. Mugore ra2015 vamwe vamunini vake kwagutuku vakati vachienda kunoraura hove ndokubva vachizonyura, vamwe vanoti vakadyiwa negarwe. Mugore ra2016 vana vemunin'ina wake vakaparara mushure mekunge vabatwa neflu. Hazvina kumbotora mavhiki akawanda kuti vose vari vaviri vange vachifa. Ndaiti zvimwe kuda tendai achadzoka kudare kwangu, asi haana kudzoka kwandiri. Akaramba achingoenderera mberi achinakidzwa neupenyu, achidanana nevakadzi vakawanda. Zvino vakazotanga kufa. Vakafa kuita murakatira. Vose vakafa. Vamwe ndo vainge vachizvisungirira, vamwe ndo vaingonzi agwinwa nemagetsi ari kubasa, vamwe ndo vaingorohwa nemotikari votsikwa nemotikari. One by one vakatanga kufa. Zvino akazouya kwandiri. Paakauya kwandiri mainge muri mugore ra2022 mushure mekunge hama dzake dzafa dzaita murakatira, nekuti muna 2020 ndakanzwa kuti ane hama dzake idzo dzakashayika mugore rimwe chete. Umwe akangonzi aita heart attack, umwe stroke, umwe akangotsakatikira musango akazowanikwa akatemwa nenyoka. Muna 2022 ndo paakazouya kwandiri iye tendai uyu achindiudza kuti mhuri yose yainge yakapera kufa. Ndakamuudza kuti kana kwanga kuri kunzi dai akauya kwandiri in time ndaikwanisa kumubatsira. Ipapo ndakambomuti chimboenda, nekuti vadzimu vainge vakamutsamwira, vakati vainge vasingadi kana kunzwa zvichemo zvake. Akachema. Ndakati ndakamutarisa ndakamunzwira tsitsi ndokubva achizodzokera. Adzokera kuchitungwiza. Ndakanzwa nevamwe vangu vandinoshandidzana navo kuti ainge ava kutopenga. Vaitomuona achifamba up and down, aiti akauya mutauni muHarare odzokera kuchitungwiza netsoka achipenga achishandisiwa nezvikwambo zviya. Akazoya kwandiri mainge muri mugore ra2023. Ipapo manje munhu ainge ava kunyatsokupenga, but kwaiva kupenga kuya kwekuti munhu asingakwanisi kuona zvepamweya aingomuona riri benzi, but ainge achitotambudzwa nezvikwambo zviya. Akauya kwandiri asina kana bhutsu dzaainge akapfeka, achichema uye zvikare achiyerera madziwa. Akauya akati, baba, ndiregererei kani tateguru, mhuri yangu yose yakapera kufa. Tarirai muone kuti ndiri kutambudzika. Madii machingotaura namusikavanhu vange vachingotumidzira ngerozi yerufu inge ichiuya kuzonditora. Akachema akademba akanditi, zvose zvandiinazvo ndinokwanisa kukupai, dzimba dzangu dzose, makambani ndinokwanisa kukupai, nekuti upfumi hwake ipapo hwainge husati hwaparara. Ndikaseka ndikati, ini zvinhu zvako handina kana basa nazvo, handiti zvakabuda here mumaoko angu? Kana ndainge ndichizvida ndikadai ndakazvigadzirira zvikwambo zvinondipa mari. Uchindiona ndichishanda neziya kudai ndisingarari ndichibatsira vanhu, zvinoreva kuti ndipo patinotobvawo chiraramo changu. Ini handisi benzi rinoda mari yemahara. Akada kumbondipa imwe motikari yake yainge iri Range Rover. Ndikati kwete, handiidi, nekuti haisi motikari, yakangofanana nedatya. Haisi motikari. Vasina ruzivo ndo vanoona sekunge vari kuona motikari, asi ini ndoziva kuti idatya.
Zvino akatadza kuti ange achizondibhadhara mari ainge ainayo, but madzitateguru angu vainge vachiti vanoda mari yakachena, nekuti mari yakachena ndo yandinozoshandisawo kuti ndige ndichichengeta nayo mhuri yangu. Akada kundipa mari, but mari iyoyo yainge yakabva muurombwa hwandakamupa, saka vakabva vachizoramba vakati kwete. Ndokubva ndachizongomuti ange achibuda mudare mangu. Akabuda zvake, but ainge angofanana nemunhu ainge atongerwa rufu, ari musungwa wandainge ndatongera rufu. Akazoenda zvake ndokubva achizonotsakatika mugore ra2023 iroro, mainge muri muna November. Akazowanikwa kuDarwendale uko akafira mumugodhi. Pamba ipapo painge patongoriwo padongo paine mugodhi. Hamene kuti akaita commit suicide here kana kuti akamanikidzwa nezvikwambo izvo kuti ange achipinda mumugodhi. Ndo zvakaitika izvi. Mukoma, kana mukaposta nyaya yanguwo mungondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndokusaka ini ndisingabatsiri vanhu vanotambura, nekuti vanhu vanotambura vari very emotional, uye zvekare vanhu vekuti kana vakagara vaita mari vanenge vava kutofungidzira kuti zvimwe kuda zvose zviya zvatinenge takataurirana, mhiko dzose dzatinenge takavimbisana kuti ndo dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizotevedzerwa, vanenge vava kuona sekunge zvinhu zvisina basa. Asi kana ari munhu anenge akazvarirwa mumari, anotonzwisisa kuti kana ndikaenda kun'anga ndichida kunowedzeredza upfumi hwangu, kana ndikanzi ita chakati, zvinoreva kuti ndinenge ndichifanira kuti tige tichichiita. Asi ava vanenge vakakurawo mumhuri dzinotamburwa vari varombo, kana vakagara vazoita zveurombwa havakwanisi kuzotevedzera mhiko nemazvo, nekuti vanenge vava kuda kuexperienza zvimwe zvavanenge vasina kumbogara vakaexperienza muupenyu hwako. Kana uri murombo, shanda nesimba. Kana washanda nesimba ukaita mari, then uchizouya kwandiri tochizotaurirana, toona kuti tingabatsirana sei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi chinonetsera kubatsira varombo ndechekuti munhu kana ari murombo anenge asina experience chaiyo mukurarama, saka dzimwe nguva akaona ava kuunganirwa nevakadzi vakawanda anobva akanganwa nezvemhiko dzake dziya. Asi kana akaberekerwawo mumhuri ine mari, anenge achitonzwisisa kuti ndakarombera chii, ndakarombera kuti mabusinesses angu ange achizoenda kumberi, not kuti ndige ndichingonakirwa nezvimwe zvinhu zvekuti zvinozondikanganisira mhiko dzangu. Hanzi 23 family members, they all died. Yeah, zvakangoma hazvo veduwe, the end of a bloodline.